to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwampurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Ngatidzifambire, chirongwa chatinouya tichikurukura nekuda kwenyaya dzatinge takaita pano paSly Media, ungave kumatare, kungave kumajeri, kwakasiyana siyana. Zvakare hatingoite nyaya dzedu chete, tinoitawo nedzimwewo nyaya. Uyezve pachirongwa ichi, chirongwa futi chatinoyo nevanenge vakatinyorerawo pano paSly Media kuti vanenge vachitsvaga rubatsiro kuitira kuti imimi nesuwo kana muchinge masangana nematambudziko tikwanise kubatsirana. Saka nhasi vadiwa vatariri, mustudio mangu ndine mudzimai anonzi Susan, ane makore 49 years akuberekwa. Mudzimai uyu akatinyorerawo pano paSly Media TV achitaura kuti asangana nedambudziko rekuti anoitwa mukadzi nezvikwambo. Hazvisi kungoitika kwaari chete, zviri kuitikawo kuve nemurume wake. Kune vakadzi vanouya vachirara naye kuhope. Uyezve mhuri iyi iri kusangana dambudziko rekuti vanorota nyoka, vakasangana nezvakawanda wanda. Ndo dambudziko rasangana nemudzimai uyu atinyorerawo pano paSly Media TV. Saka muri Zimbabwe regai tinzwe zvizere kubva kuna Susan tichitaura naye kuti atitsanangure kuti dambudziko iri rakambotanga sei. Ndinokuchingamidza Susan, wakadi yako? Makadi yenyu tetepela. Andiri right. Chekutanga tingada kutanga nekuziva kuti wakatinyorerawo konoku ukati taitawo dambudziko inini nemurume wangu semhuri tiri kusangana nezvakasiyana siyana zvekuti uri kuitwa chikwambo, kuitwa mukadzi wechikwambo, murume wako futi ari kuitwawo aurana nevakadzi kuhope, muchisangana nemazinyoka. Panguva ino vadiwa vatariri vangada kuziva kuti dambudziko iri rakambonyatsotanga sei. Dambudziko iri tingati kutanga kwarakaita, takatanga tichingofambwa mumhiri tichienda kwataienda tichinobviswa zvinhu zvataibviswa mukati menyama yedu, asi hapana chakachinja. Nemukuzofamba kwenguva ndopatakazoona kana pane dzimweni nguva unoona kana iri nyoka chaiyo mhenyu kana kuti iri diki unotoiona ichifamba mumba zvezve morova, but chinozoshamisa ropa rinobuda ipapo manje rinenge rakawandisa, kutochati ropa iri riri kubva pai. Zveni zvazoda nekudaro futi ukarara kazhinji kachoni unorota ari murume achiita kunge ari kuuya kuhope kwako achida kuita bonde newe. Asi chinozonetsa chacho ndechekuti paunomuka paye sekuno kwandinoitawo vamwe vachitaura kuti vanosangana nevarume kuhope, unotomuka wakaoma usina kana pakatota kana kuti chii. Zvozoita zvinhu zvinonyanyondinetsa kuti chii chinenge chichiitika. Zvakare kusika rudzuku unonzwa kunge kune chinhu chiri kunyerekedza kudai chinenge chichifamba. Dzimweni nguva nepasaidi apa wozonzwa zvakare panoita chinhu chinonge chinobaya kunge pari kutobayiwa nepfumo. Ndo matangira akaitika dambudziko iroro. Alright. Takanangana futi watsanangura zviri kuitika kwauri. Tingati zvinhu izvi zvaane nguva yakareba sei zvichiita, matangira acho gore zvakatanga muchangotanga kuroorana here kana kuti manga matofamba famba magara mese? Kumashure uku tingangoti hangu sorry nekukudzosere kumashure zvishoma. Tongoti inini ndichikura handiti. Ndichikura inini ndaingorota zvakare ndichisangana nemurume, but ndisati ndanzi ndasangana nemurume zvekunzi ndakurara nevarume. Saka zvaitika kazhinji kakawanda ndichingokura. Saka ini nekusaziya ndisina futi zvakare wandaiudza kuti ndo zviri kuitika kwandiri, ndakangoti ameno pamwe zvinhu zviri kuita sei zvinenge zvichingoitikawo. Asi chimwe chakazondinetsa zvakare ndechekuti ndachizoroorwa ndasina mbobvira ndakasangana nemumwe murume nini, but ndanzisitori musikana. Zvakatondishamisa kuti ko chii chaitika. Zvazobva kudaro izvozvo tichibva tazongotanga uchingorota inenge murume uya anenge achingouya kuhope dzimweni dzenguva
murume zvakare kusaidhi kwake anenge achisanganawo futi nevarandakadzi ende anenge asiri mudzimai mumwe chete. Vanotoya vakawanda vakadzi vavo vese votongouya vachiita bonde naye. Alright. Panepo watitsanangura kuti iwewo wakazoti wanga usina kumbobvira wasangana nemurume uchiroorwa. Ndobva wazoona kuti urikuratidza kuti wanga usisiri mhandara. Ichokwadi. Izvi wakanga wambozvitsanangurira here kumurume wako rikatitangana nemurume wako kumudza kuti inini ndinenge mazoti fambei? Handina. Iye zvakatondishamisawo. Iye akabva atoti since iwe uri munhu aimhanya nekuti kuchikoro ndaizikanwa nekumhanya handiti akatoti pamwe sekumhanya but iropa chete risina kubuda but zviri kungoratidza kuti hauna munhu wakasangana naye ameno nemaziro anoitawo. Saka ende nyaya iyoyo haina kana kwayakatomboenda zvakatongoperawo zvakatongodaro. Ndo makuriro awaizvo waisangana uchikura. Uchikura kudaro wakambotaurira here wabereki kuendera mama kana kuti wawaigara naye kuti ndiri kusangana nedambudziko here? Handina munhu wandakakwanisa kuudza nekuti inini mai vangu nababa vangu vakarambana ndofunga ndine 4 years here handizivi. Saka ndakazokura ndichigara nambuya nasekuru. Saka chimwe chaizoita kuti ndisataure manje ndoda kuti nditaure ipapo ndechekuti inini ndaiti ndikarota chinhu handiti ndotaura akangwarisa akangwarisa nyaya iyoyo tovharwa. Saka kuti ndichazotaura kuti zvakadai nezvimwe zvandaimborota zviye dzimwe nguva ndichirota ndiri kurwizi ndiri kumvura handiti kana kuti nechekuti munhu akanzi atofa mufamily medu ndisingamuzive ndiri mwana mudiki kudaro ndaitorota chinzi pafanhinga handiti ndikada kutaura but sekuru vangu manje ndovakazoti kuna mbuya wangu musapote muchivhara mwana nekuti honai chinhu chese chaanoti arota anotaura. Saka inda ndakangonyararawo handina kuda kungovaudza ndvanangozvinyararawo ndokuzonyarara ndokuzosvika pakunowanikwa. Pandangonyararawo zvakadaro paunosangana nemurume wako dambudziko rero rakabva rangoramba richiendera mberi. Zvaitoitika zvezvokuti vanga vakutoita varume vaivaya vanga vakutoya vari varume vekuti unenge uchitonge munhu waunoziva handiti then wosangana naye asi zvezvokuti ukasangana naye pane zvekuti unomuka uchiona kuti pane zvaitika ndozvinhu zvaindinetso futi izvozvo zvakazonyatsondipa simba rekuti hainda kuda kuenda kuSly Media ndinonzwa kuti chii chiri kuitika. Handizvozvo tida kumboenda pane murume wako wataura kuti murume wako futi kune vakadzi vakawanda. Iye paanotsanangura amuka achikutaurira anenge achiti vakadzi ava vanosvika sei kwaari iye anozoona sei kuti ndanga ndichitorara nevakadzi ava? Hanzi zvazvinoita akarara kudaro hanzi anotoona vanenge vachitopinda padhoo votouya vakadzi vaivai votosangana naye anenge asiri mumwe chete. Vanenge vatori vakana 3 kana 4 musuku umwe chete. Ende dzimweni dzenguva dzachona achitotaura kuti vanogona kutoya everyday. Saka mubvunzo wangu unobva wayo ndakanaka kuti saka imimi vaviri umwe ari kusangana nevari uya uyo ari kusangana newake imimiwo renyu bota mumba menyu rakamira sei manje? Kwekutanga zvinhu zvese zvazviri okay. Then patikazoona dambudziko sevanhu vanosheya tichitaura pamwe chete patikazoona dambudziko kuti pane zviri kuitika 2019 ndakaita pamuviri paya pachibva pabva. Pamuviri paya pabva nemafeeling aya yese zvakabva zvangoendawo zvakadaro kusvika izvozvi zvinotoita zvezvo zvokuti nenguva but zvakabva zvatongopera zvakadaro kureva kuti haunzwi kuda kusangana nemurume wako kubva 2019. Zvoti chero kugumwa zvezvi nenditonzwa kakuiritetwa kamwe kaikai ndingatoti nekumukufamba ikokoko pachazopedzisirawo kufamba vamwe vachiti hanzi tabvisa chikwambo ichocho ndopandaenda kutonzwa kuti chero havo vakandiguma handiite zvezve zvokuti ndamerera zvezve ndichingonzwa kuti zvinengewo zvavanani but asi uchiona kuti still dambudziko riringoripo. Saka iwewe kana wasangana nevarume ava tichinangana newe izvi zvinoitika nevarume ndo zvaunenge uchitonzwa kuda here
urira kuti nemurume wako hauchatonzwe chinhu kuava vekuhope zvinoitika tete inini manje zvangu ka handizivi manje zvazvinoita silike nendisingatode handiti but ndozongopedzisira ndatoona kuti ndozvaitika saka zvine stage yekuti zviri kuenda zvichichinja handiti kusvika patave panapa ezvinezvi ndingati ndofunga handichaoni saka chandafungira kuti kunzwa kakunanirwa kandinoitwa ndofunga vakuzviona kuti pamwe inini nekuti ndinombonamatawo but ndichitukirirawo saka zvinenge zvakuita kuti handichavaone zvezve kuti ndikuona munhu patikakuti dzimweni dzimwe zvakutoti apa neapa unonzwa kakunyerekedzwa keke kuita kunge chinhu chiri kufamba zvisingarwadzi but kuchinzwa kunyerekedzwa kusikarudzi ehe zvaunongosangana nazvo apa tanzwa kuti wakabata pamweri 2019 makazomboita umwe mwana here kana kuti aiwa ndine vana 2 vandakaita kumashure handiti then tisatienda pa2019 apa toti 2018 ndakaita futi pamiri pakabva paine 2 months then ndichibva ndazoti ndakangogara I think zvekuma 3 months 4 months ikoko ndibva ndaita futi pamwe pachibva pabva paine 1 month asi kuita nhumbi idzodzidzi sani kuti yaingoita ka ndaitoenda tichinobatsiridzwa pekutanga takabatsiridzwa kumwe kwatakaenda kwa vamwe madzimai ichibva yangobva ine 2 months kumwe kwacho tibva tazoenda kune vamwe madzibaba vakatibatsira ibva yangobva kumwe kwacho tibva tazoenda kune vamwe madzimai so bva vatibatsira ibva yangobva kuzongobva ipapo hapana izvozvi munotori nechinhu chinototamba kutotamba zvizvi zvokuti mune mutoita nge mune mwana zvototi chero ndikakurunzi chero mapostori handichaende ndakaneta kutoenda kune mupostori chaiye anotosvika achikudzwa kuti mune pamiri kaimi mune pamiri paminapo ndotoseka kuti pamiri zvonzi mune pamiri but ndisina right tida kumbonzwisisa panyaya wataura apa totora zvezvikwambo pane nhau yenyoka muti parita dambudziko rekuti murume wako anorota nyoka papo toda kumbonyatsoti chii chiitika panyoka dzame muchirota nedzamamisangana dzimwe dziri mhenyu dzimwe muchirota chii chiitika right zvinoitika panyoka iyi handiti tingangoti wakarara handiti kazhinji kacho nyoka iye kwete kuti handirotewo but kashoma unenge wakarara nyoka iye inotopinda mumba handiti uchitoona kuti nyoka iye yapinda ende inenge ida kutorwisa zvekurwisa chaizvo chaizvo handiti then zvadaro munozongopepuka kana tichitongomutsana kuti ngatimuke topepuka tichitoti arota anenge achitoti ngatitizei but tinotozopepuka toti tiri kurota tachirota nyoka handiti zvakare kusiri kusarota chete handiti pane pekuti kwese kwatafamba inozongotaurwa nyoka iyoyi kungave kuchivanhu kungave kumapostori vanotosvika vachitaura nezvayo mune chikara ndochiri kukusungirai upenyu asi munhu ane nyoka iyi ari kutorarama upenyu hwakanaka muridzi wenyoka iyi handiti then zvadaro kumashure kuye kwekuti taimbochera kana pawachera wotoona nyoka pawadai mumba dzimwe nguva wotoona nyoka asi hapatorina mazuva ipapapa vakatoirota yatouya futi mumba yakatori itori mukona vachida kutorovesa chinhu vakatoti muka ngatimukei tinotsvaga chekurovesa kupepwa kudai so kutoona hapana zvokuti unenge uchidikitira tete nyoka yakakura iyoyo paunopepuka paye muchiti kana kuti muda kuti uchida kumutsa mumwe kuti ngatimukei tidai avo munenge pakaswetewa ipapo bhozi unenge uchitotya mutaura kuti munombotoudzwa kunzi mune chikara munhu wacho aritori nenyoka ari kutorarama tisingatauri mazita munhu anenge achiti ndeweukama here kana kuti ndeweukama anenge achitotaurwa ende pafe chaipo vakatosvika kutotaura kuzoomerwa kwatakaitwa tetoko hatina kunge tichirarama takadai mashoko aitobuda toda kuona kuti uchaita sei uchararama sei
ende nedzimweni nguva futi mari pekuti mari yemwana inotomboshaika kuchikoro handiti pane pasitorina isusu mari yachona hatitoibati panenge pasina asi chinoshamisa munotopiwa mari manotsi manyowani kudai ma100 nemunhu iyeye achikupai vachitoti mari ende munobhadharira mwana mari yechikoro asi havaende kubasa vakaritaya motopi zvokutoti kana penjeni yacho handifunga kuti inombosvika zvokuzoti mari sengei last time yapera mwana akatoita 1 day asina kuenda kuchikoro zvikanzi saka muri kufungei kuti nemwana kuti aende kuchikoro zvikanzi mari chi ndiri kumbotsvaka hapana zvikanzi urumboda mari iko yauri kuda zvikanzi ezvinezvi vashota 400 zvikanzi yautore vachienda mari iyoyo vakasvika vachipiwa vakapiwa manotsi manyowani ma100 chero kubhengi chaiko imari shoma kuti unosvika uchiwana mari yakadaro yakawanda kudaro Alright, saka iyewo kama iwa muri kutaura kuti ndo zvamunoti munhu anombotaura dambudziko renyu iri anozviziva kuti ndo zvamunosangana nazvo isusu sevanhu vasinganotauri but vanofanira kunge vachizviziva kanekuti ndo vanenge vachizviita isusu hatiende kunotaura isu chedu kuenda kungonofamba nokuti tichitenderera tichida kuzama kuti zvinhu zvibatane senge kunyanyanyanya iri mari mungati tete muri kushanda imi nemurume wenyu asi mari yacho muine sitorina zvinhu zvinenge zvakangooma saka hamuzoite mubvunzire pakadaro unoita mubvunzo saka upenyu hwamuri kurarama imi mukutaura kuti kubasa munoenda asi mari yacho haibatike munotomboshaya mari yekuti mwana aende kuchikoro upenyu hwakamira sei zvakatooma zvisingatoiti hazvitombotauriki mari haiba zvinhu zvese zvinenge zvakangooma munyama zvinhu zvese zvamunongotaura zvakangoshata ndo zviri ngorarama patiri kuvana uku munomboona here pane zvimwe zvekuti unogona noti mwana uyu ari kuita unge nezvinomushandisa vana vari sei vana zviri kuafektawo here hapana chikuitika kuvana watitsanangura kuti iwewo mai nababa wakashayika wakazochengetwa nanagogo havana kushaya vakarambana ndizvo sorry vakati varambana unewo here kana sisi kana ane wakaberekwa una kana hanzvadzi its like inini mai vangu vasati varambana nababa vangu handiti pane brother yangu muhombe iye akashayika dai zvokuti dai ari mupenyu ndiye munhu anga ari mubatsiro wangu pane zvese munhu anga aine maini yake then kozoya inini ndini second born then kozoya mukomana anonditeera hatitowirirani nemukomana because mama nababa vakarambana vaine nhumbu akazonochengetwa nemukoma wamai hanzvadzi yangu iyeye saka inini atori kunze kwenyika munhu ane mari yake anorarama life yake yakanaka asi chero kamuti ndipo mari aiwa hazviite munotombotaura zvachose kana kuti zvakati hamutomborina kana nyaya kutaura kwacho chero ndikatokupai foni yangu iyi motoona kutoti ndezvongoti ma1 word zvezve zvongoti anogona kutongotaura kuti endai kumba kwangu ndokunogara mama kumba kwake endai kumba kana kuti senge madhezi akabva anga ari kusa achizoenda kunyika kwaari angoti pari zvinezvi zvinhansana yazo zvazvinyatsosetla ndokumbira kuti mumbogamawo gogo then kana zvazoita hapo pana kuti its okay but ndaitosacrifica kuti mari iyoyo kandawana kacho ikako indotosara ndisina ndichiita kuti muchemberi vaita sei vaone zvekuita saka pane pamwe pekuti zvinhu zvazvaoma apa tine zvikwereti nazvikwereti mungatonzwa mogona kutoti sisi wangu ari kunyepa ndakambomukumbira pekutanga achibva ati zvinhu zvakatooma chichi pamwe pacho ndibva ndatozofona ndikati zvinhu hazvinaumira mushe ndichitochema zvikanzi ndombogadzirisa mari mavhisa evana yakaya kunoku saka ndokubatsira just like that kubva muna february pazvatongopera zvakadaro mari anayo ine mubvuri kwete kuromba because ane chikoro
Alright, takazowana mukana wekuita upenyu hwakanaka. ya Alright. Saka ndofunga pano paungochimbotaura kochita sekuti uri kupfuura panhau yekuti zvese izvi mazviona kuti ndo zvamuri kusangana nazvo. Munhu hauzogari pane paunoona kuti ane kada kugara ndinogona kuti kufa kana kufa. Saka makambonyatsofambawo here paungombopataura ako but wangotaura uchiratidza kuti wangodaira mumwe mubvunzo wangu takanangana nemubvunzo wekuti pamunofamba zvinombonzi chii and tisingazitaura hedu mazita kuti kwese kwaukafamba kwacho vari pauri kunyatsosvika here pamudzi uri kunyatsoona rubatsiro here kana kuti zvinongoramba zviri pa tikufamba tafamba handitya zveshuwa kunyatsosvika pane chikonzero nevari kukonzeresa nevari kuzviita handiti aiwa vanosvika munhu otokuudza kutaura kuti ya ndodawo ndokubatsirai haya asi hapana ende kwatakatozopedzisira kuti tafamba vakasvika pakutotaura kuti muri pano kwese kwamakambofamba makamboudzwa here kuti me muchionekwa tikati vamwe ndovaimbotudzawo vengochena kuti muri kutoonekwa pamuri panapa zvikanzi pese pamemuri me muchionekwa nevamwe sekuru vakatozotiti taendako sekuru ivavo vakatotaura vakati musati mabva pano munotanga mageza moenda because me muchionekwa ndo dambudziko riri kuita kuti tinenge tichionekwa munhu wacho ari kuita zvaari kukuonai vanenge vachitotiona vanototaura kuti vanenge vachikuonai ndo zvinotaura pamunofamba zvechitonzi vanenge vachitoona saka mumwe hake haazvitaure asi vanongokupai zvekushandisa munoshandisa kugeza kupfungaidza mumba kuisa mumafuta wotoita kunge wotowedzerwa kutovengwa futi unotowedzera uvenga utovedzera alright saka anokuvenga unenge uchitoona kuti munhu akutonyatsondivenga nezvandiri kuita izvi munhu unotoona kutoti munhu anenge asiri kutokufarira kana kuti like wotaurawo kana kuti tiri muno manditi wataura chinhu but unotoita kunge wataura chinhu zvisina kana value chekuti wataura chinhu zvisina kana basa alright idzowo hama kwawakaberekoko vamwewo kuti vatambotaura munanawo tetere varimo nanambuyawo zvekuti pamwe vanogona kunge vachitaura kuti pane vanokusangana nedambudziko rimwe chetero kwawakabereko zvinoitika manje mudzinza medu isusu ndechekuti ndingangoti kufa kwakaita mbuya vedu mai vana baba kudhara mhuri yedu yanga yakabatana zveshuwa iko zvino mumwe munhu anotongoita zvake zvekumba kwake mumwe nezvake hakuna anomira nemumwe mumwe anenge asi mukunzwa umu unenge uchingonzwa uchinzi zvakaoma zvemudzinza medu haiwa zvakaoma zvinongoperera imomo asi kuti nditi pane one day rekunzi vanhu vakambonzika vafambi vanhu vanenge vakuti tiri kunamata ndezvemweya yetsvina ndikati isusu regedzai tisiyane nazvo izvi regedzai ndiite zvelife yangu ndo zvinenge zvichiitika izvozvo kokwemurume wakoko akuno here kana kungonzwa kuti tete unonzwa pane imwe mhuri inogona kutoti tete vanenge vaisangana nezvimwe chete izvozvo kana kuti mudzimai wababa munini ngatisiyanei ikoko aiwa andizvo ndofunga watitsanangurira kuti wakafamba asi unozonyatsotichekesera kuti vari kumboti chii tichifamba kazhinji kwatinofamba vanenge vachitaura kuti inini ndine muchembere ari pandiri handiti ndine zvakare manjusu ari pandiri ende zvinhu zvinoda kugadziriswa asiwo mudzinzawo randaberekwa mune mweya wechikwambu chikwambu ichi chakateketerwawo kunzi chi inini ndini mudzimai wacho ndokutaura kune kuchitoo vamwe handiti asi kazhinji vanenge vachingobata zveizvozvo zvokuti pana muchembere ari pandiri ende zvinzi muchembere uyo akavharwa ende ichokwadi ndakutozozviona but ndichikura ndaisaziva kuti chii chiri kuitika zveshuwa varipo muchembere vacho nekuti inini dzimwe nguva ndogona kutongoudzwa unzi ivo vega ndo muchembere wacho vanouya but vakura zisingaiti vanotouya kuhope kwangu ende ina ndina shamwari yekuti ndotamba nayo inini munhu wandaitowirirana nayo yanga iri shamwari iyo muchembere ivavo nokuti vaiuya vachinditandadza ndikarara zviye vachindiudza kana paine vavengi vada kundiataka vanondondiudza zvekuita asi kubvo ipapo handichavaoni muchembere vaya vakatondifuratira handichavaoni saka izvozvo handinotamba ndega
maitamba namuchembera kuhope ndizvo vaitouya vachitondudza kuti pane pavakatanga kuya pamakore api vakatanga kuya ndingangoti ndiri mwana mudiki vakatouya vakati inini ndine masahwira angu andaiyanana nawo saka chakandinetsa ndiri mwana mudiki ndofanira ndiri grade 2 zvishuwa ndakatorwa tikaenda kwanga kuri kumvura ndichiri kurimema saka ndakarara kudaroka ndakazoona ndamuka makuseni vanhu vese vachingoti warara saka asi nindi ndaitoziva kutoti pane kwataenda nagogo ivavo saka ndanangoti vanondiratidza kana zvezve zvokuti ndichikura vanhu vaitondishandisa semunhu akakura asina vabereki afunga kuti ada unotengeserwa zvinhu zvake kana tingave hembe dzaasona ndiri mwana mudiki ndainotengeseswa hembe bcause vaitoziva kutoti ndikaenda ndinoya nemari chandongoziva imari asi pakazotanga dambudziko iri mbuya vaye zvava zvavharana zvose nekuti vaitondiratidza zvakatonyanya seke izvozvizvi dambudziko iroriri vachitonditi vavengi vako vari padhuze ende havasi kuneta saka kuti ndichaziva kuti vakaenda nekupi handichavaonini handichavaoni saka ndakutonyatsoatakwa chaizvo chaizvo chero ndichida kurwara vaibva vatondiudza zvekuita kuti dai so ende zveshuwa ndaisatombozorwara but ezvino kungorwara nakurwara ndingatosiya ndakuitisei mari panapa ini ndisina kana mukatotaura kuti toda kuita dhiri remari yakati nhasi ndinosiya ndakuitirai asi inini kwandiri hazviiti asi zvevamwe vanhu ndovaitisa mari usewanditisawo kamari kana mine zvamuda kuita zvacho tongoita unditisa handizvo zvokutaura hedu Susan takasununguka takuda kusvika pachikamu chekuti kutotinyorera kuratidza kuti kutsvaga rubatsiro iwe nemurume wako matsanangura nhoroondo yamuri kusangana nayo upenyu uratidza kuti ukangorara kudai wakutoona nyoka unenge uri upenyu husiri isi hauzi upenyu hwakareruka ndakukupa mukana wekuti utaure nemhuri yeZimbabwe utaure zviri pamwoyo wako nerubatsiro rwauri kuda kuti uwane upenyu hwako udzokere paupenyu hwaiva nawo usina kutambudzika usina kuti wedu nhasi ndakurara kutotya kurara kuziva kuti murume wakuya kana kuti murume wachimuka chindamuka ndakarara nevakadzi 4 it's not normal saka ndiwo mukana wandakuda kukuchikupa kuti utaure nemhuri yeZimbabwe uchipawo chikumbiro chauda cherubatsiro right kune ruzhinji rweZimbabwe inini dambudziko rangu ndofunga manzwa pakutaura ini ndiri kutsvagawo rubatsiro rokuti tibatsirwe kuti chikara ichi chinonzi chikwambo ichi chibvewo mukati mekurarama kwangu zvakare nyoka iyo tisaione isatishungurudze zvairi kuita ichititorera mari upenyu hwedu hwataimborarama kare tinokumbira kuti ndo hwatiri kuda kana paine anozvigona anogona dambudziko iri ngaatibatsirewo upenyu hwedu hudzokere pakare tisawanikwe nekutambura kwatiri kuita ikokuku nekuti tashungurudzika ukaona munhu ozouya kubuda pamhepo kudai so zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka saka tinongotiwo kune vane mweya ine rudo ngavatibatsire isi toda kubatsirwa ndinotenda hangu alright ati babo vari kupi panguva ino baba wanyakubereka aiwa murume wako alright vaenda kubasa tada kuziva kuti havanewo zvavanosanganawo nazvo zvinodarika zvimwewo here zvekuti munenge muchisangana nazvo zvisiri zvawanga watitsanangurira izvizvi tingangoti zvemari izvozvezvo nechimwe futi toti mari then kuti munhu aronge sezvezvokuti ari kuronga sababa mumba havatorina pfungwa dzacho dzimwe nguva ndotonyara manje kuti ndinenge ndichitotaura havatori pandozoti imi watoti taurai vanotonditi zvese iwewe saka ndoona kuti kudhara vaisadaro munhu aitorongawo zvaanenge achitaura but zvino hapana kana kuti vambofunga kuti ndoda kuti ndito chakati kana kuti nditengewo chakati chavo kana chekuti zvavo chekuti vapfekewo kana kuti vaita sei tinombosangana nedzimwe nyaya dzekuti munhu anenge achitsanangura kuti pese pandinoda kuwana rubatsiro pane chinongonditadzisa so mumwe anogona kuti pane mumwe watakambosangana naaiti kana akada kungoti munhu ada unomubatsira munhu asvike kana kuti munhu anongoneta
imimo muchitsvaga rubatsiro munombosangana nezvo zvekuti pese munoda kubatsirwa pane chinomuita kuti kana uda kusvika pachausvike munombosangana nazvo takabva nakoko unoziva kuti taienda so unenge wambosvika pekutanga nditi wasvika zvonzi havapo vabuda rimwe gore. So pane imwe nzvimbo yatakaenda kurafingoroko tichitovaona nepahwindo kudai, asi takaridza uta yemota taridza zvikanzi vakabuda havapo. Then kwozoti tikazoenda kana kuti tadzokera futi takutosiko munhu atochinja makutoitirwa mamudzu pamune masvika ipapo watoshauti kochi isuso nekuramwa tobva tangoramwa tongosiyana nazvo. Tinosangana nazvo kakawanda. Zvototi unotosvika munhu uchitoona kuti anga achitofara but paatozotoona haachafari. Pandatanga kusangana newe Susan ndichisvika apa pane pawatauriwo ukati kuti nditosvika pano tetepela ndatomboita ichokwadi. Izvozvo zvinoitika futi lese itoti tiri kuenda kana kuti kwatinoda unobatsirwa tisingarinzanise kuti kwakafanana nekunoku. Tongoti ndichidzokera pamashure tichiuya kunoku ndabayiwa mudumbu kunyatsonzwa kuti ndiri kubayiwa zvakaipa zvezvo zvokuti ndatoshaya kuti ndoita sei. Murume wabva totanga huro yange yabatwa zvokuti tatosvika pakuzopaka motikari kumarket square patatombomira patazokondhinya tikati tabva tatotaura tikati taonekwa ka asi uku hatisi kuregedza kuenda hende munondisiya tabva tasvika zvedu zvakatonaka. Alright. Andofunga takurukura Susan uchitsanangurira takusvika pakuda kupedza edu chirongwa chedu. Ndinowanzosiya mukana wekuti kana pane zvimwe zvida tataura zvese asi iwe unogona kuti ndofunga tetepela mubvunzo dai vandibvunza ndaida kutaura zvakati. Ndowanzouti ndomukana wandokupa kuti uchitaura zviri pamwoyo wako iwewe zvaunofunga kuti zvasaririra kana kuti zvamwe zvawambotaura but uchida kunyatsoisa simenti pazviri chitendere muchirongwa chedu. Alright. Chimwe chandaida kungotaurawo zvangu ndechekuti dambudziko iri ka ndingangoti kumashure uku ndiri munhu wekuti ndaimboendawo kunze kwenyika nditi ndichienda kunze kwenyika kudaro handisi munhu aifamba kana kuchivanhu handinambobvira ndakafamba kana kungochena. Asi chinhu chaindinetsa manje ndechekuti taakukurosa kuya kunoku kubhodha reZimbabwe handiti inai handibvunzwe nezimura chero zvinhu zvangu akave maTV 40 ari pabhazi apo kana kuti ari mangani angu aisiwa aripo. Saka zvekuti vanhu vakasvika pakutonditi wakaendepi neiti udzewo asi handina kwandaienda handina izvezvo kutoti vanhu vakasvika vanenge vakutowedzera ruvengo manje sei zvinhu zvako zvisina kuningirikana zvisina kutorwa kana kuti sei zvisina kubatwa handiti zvakare tabva ipapo ende zvinhu zvangu zvese zvinhu zvezvo zvokuti munhu asinganzwisisi zvaitenge zvinhu zvine magic mukati but ini ndonyatsoona zveshuwa handina kana chandinchiita kana kuti chandakabata kana kuti chakaita sei. Kana kuti munhu akandipa kana zvinhu zvake kuti nditengeserowo ndotengesa kuita kunge 2 minutes zvinhu zvese zvinenge zvatopera zvaenda handiti inini zvangu ukazoda kutarisa kuti lese ndoda kuti zvangu zvinenge zvichiita kanenge kakutonetsa kana kuti chese chandinenge ndichiita zvinenge zvichiita kanenge kakutonetsa kaikaye handiti. Then zvazodaro nenhau yandambotaura pamashure apa yekuti kwatinenge ifamba vanenge vachiti pana muchembere aripo ende zveshuwa izvozvo izvo zvokunzi pana muchembere inda ndisikazvibhilieve asi ruoko rwangu rwekuleft urwu rwakatanga kurwadza 2009 rwarwadza 2009 inini ndakatambura neroko handina dhokta wandisina kuenda ndichibayiwa mukatarisa rune majekiseni akabayiwa pese pese rwairwadza ende nguva yarwo yarwaitanga kurwadza zuva rodoka ndoparwaitanga kurwadza rwarwadza kudaro ndakasvika pakuneta narwo ende ndaitongoziva kutoti zuva rodoka kuchema chete
then zvadaro manje nekunzwawo kuti kune vari kubatsirawo kune matambudziko pataendo kune vamwe gogo ndikangosvikawo pavatonditi iwewe unotobuda muno manje manje hauna kana dambudziko iwe mudzimu uyu uri pauriwo ruoko urwu ruri kurwadza chimudzimu uyu ndikati mudzimu zvikanzi zvikanzi pato nemudzimu pane machembera apa nevasikana vekumvura saka chanongoda chete paruoko rwako enda unontsvagirawo t-shirt yered t-shirt yewhite newachi yegold zvikanzi asi wachi inodiwa yegold yachoni wototenga original asi inodhura zvikanzi kana wazoshayisisa toda kuti ruoko rwenyarare urwu handiti ndakabva ndangopinda mutaundi pandatenga ye$10 pandaenda saka ndingangoti iko zvine zvipane makore tongoti kubva 2020 kusvika nhasi harurwadzi asi wachi yacho handautoipfeka handicharwadziwe neruoko zvakatopera zvakadaro saka ndo zvimwe zvokuti ndenchiona kuti zveshuwawo zvinenge zvida kugadzirwa izvo kazhinji futi zvokuti kana ndapinda mudare handiti murume anenge achidzvoone kwake ane mudzimu murume wangu anodzvoone kwake inino in'ai nan'ai neishama n'ai ndirimo saka zvinhu zvachoona kuti tinyatswana munhu atigadzirire atigonere hapana ende zvakare hope ini ndairota hope zvokuti dzimwe dzacho ndaitotya kuzoudza vanhu kuti ndozvandarota asi ende chandatorota ndikaudza munhu chero ndisingamuzivi andotanga kuti saka ndinamatiroka kana kuti ndiita sei asi handina simba racho rekuti ndimunamatire hope dzedu dzakavharwa dzatakuchitongoona izvozvizvi chikara icho ichi chikara ichi ndo chatinenge tichiona tinotenda Susan wanga uchitaura nesu tanzwa dambudziko nekuti uri kutsvaga rubatsiro muri Zimbabwe. Ndiye Susan watanga tinaye pano paSly Media Studios edu achitaura nhoroondo yakawanda yazvari kusangana nazvo. Ndisati ndapendera regai timbotenda vatanga tichiona nawo because yanga tanga iri live. Pelagia Mukora anzi good morning Sokostina anga achipawo pfungwa dzake anzi itoripo nyoka iwo zvekuti kurota hakuzi zvinhu zviri kutoitika inenge ichitokurwisai vanhu vane zvinhu zvavo vedu it's so painful muri kushandiswa and mari yenyu ndivo vari kutoita zvakaoma imari inorutswa nenyoka yamunoshandiswa nayo iyoyo sad story zvinorwadza hazvo vedu she was engaging anga achionawo nyaya yako kuratidza kuti zvinotoitika ari kutaura kuti pamwe mari iya mamunongopiwa dzakachena dziya dzenzi chirutswa ipfungwa dzakewo dzanga achitaura saka regai ndikutende muri yeZimbabwe vamuchiona nesu chirongwa ichochi kune vachadawo kubatsira Susan nemuriwo yake. Namba dzangu ndo dziripo pascreen kana kuti munotibata pano paSly Media TV kana kutiwo namba dzake dziripo pascreen munokwanisawo kumubatsira kuti upenyu hwake hazvizi nyore vedu wekuti urarame uchingoti ukada kurara wakurota nyoka mari haisi kubatika saka ari kutsvaga rubatsiro. Thank you so much. Ndichingotora mukana uno wekukuudzai kuti ndofunga pano paSly Media tine masports atiri kukavhawo kana ukaona kuti iwo hausiko namukana wekuenda kunenge kuchitambwa masports chingoenda unonyatsoona bhora racho uchinatsoona kuti aiwaka unokochita sekuti uriko kuground. Saka ngatirambe tichionawo masports uyezve tine mastorieswo atiri kuita. Ndofunga takabva last week kugweru tichiitawo mapresents muchaona nyaya dzacho dzinenge dzichipinda irori wiki ratiri kupinda irori. Saka musakanganwawo kulike kufollowa kusubscribe. Ndinogara ndichiti tell a friend about Sly Media to tell a friend. Atika tinofarawo nekuti supporta kwamuri kuita imimi mafans edu. Until we meet next time, thank you so much for supporting Sly Media. Rambe muchiti supporta tinokutendai. Andini wenyu Pelagia Okampurwa chisarai zvakanaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.